Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoda kureurura mukoma kuti idiniwo ndakaurayawo vatete vangu. Mukoma, zvakaitika ndezvekudai so: vatete vangu vainge vangori nevana vasikana 4 vaya vainge vakazvara. Saka murume wavatete ainge achida mwana mukomana, ndipo apo pavakazouya kumusha ndokubva vachizotaura nevabereki vangu. But at that time hapana kana chandainge ndichimboziva. Ndainge ndichiri kuma 10 years panguva yacho iyoyo pandakazotorwa ndokubva ndachizotanga kugara navatete. Mukoma Nashi, pandakazozviziva apo pandainge ndava kuma 15 years ndipo pandakachizotanga kudanana napankuru, but zvainge zvichitozivikanwa nevabereki uye zvekare navatete. Vaitoti panguva yekuti tinge tichimboonana ndakazoti ndava nepamuviri mwana wekutanga ndakazvara mwana musikana. Saka pandakazvara mwana musikana, vatete was very disappointed. Vainge vava kuda kuti ndige ndichidzokera kumusha, but amai pavakazviziva manje vakabva vachizotaura navatete vachiti ivo vainge vachida kumbofamba neni so that vange vachiona kuti dambudziko rainge riri rei. Takati tazofamba mukoma, imwe n'anga yacho yakabva yazoti vatete ndivo vainge vaine problem. Hanzi vainge vaine shavi ravainge vainaro ndo raikonzeresa kuti murume wavo arambe achingoita vana vasikana. Saka vatete kana vainge vachazofa, ndaikwanisa kuzozvara mwana mukomana. Mukoma Nashi, ndakabva ndachizopiwa mushonga uyo wandakanzi ndinge ndichiisira vatete, but ini handina kuzviziva kuti mushonga wacho wandakapiwa wainge wakatozanganiswa nechefu mukoma, mushonga wemakonzo zvekare. Ndakazoti ndasvika kuHarare apa ndainge ndakanzi chikafu ichocho chaisafanira kuti chinge chichidyiwa kana nani zvake, chaifanira kungodyiwa navatete. Saka vatete mukoma vainge vachida kuenda kugomo kunonamata. Ndakati ndichivagadzirira chikafu mukoma pakunobika paya, ndakati ndapakura chavo ndicho chandakazoisa mushonga uya then chimwe chedu mukoma handina kuzochiisa mishonga. Vatete vakazoti vari kuya kugomo ndokubva vachizotanga kurwara, ndokubva vazoendeswa kuchipatara uko kwavakazonofira. Mukoma, she died of poison nekuda kwemimwe mishonga iyo yandainge ndakanzi ndinge ndichizopota ndichishandisa. Madoctors havana kana kutomboona dambudziko racho kuti she had been poisoned by me. So vatete vangu vakati vashaika mukoma, ndokubva ndachizozvara mwana wangu mukomana wekutanga. Kutaura kudai so nemurume uyu tine vana vedu 7. Ava vasikana mukoma handitombovadi zvachose uye zvekare I don't believe kuti they have any right, including my own daughter, to have any of their father's inheritance, because mankuru ivo vainge vakagara vaine mari dzavo. Nanhasi uno mukoma Nashi, murume wangu ane mari dzake, but vachembera manje ende ndava kufunga kuda kuvauraya, because inini hangu ndichiri kuzvinzwa, ndichiriwo mukadzi wechidiki, and I think kuti it is my time yekuti ndinge ndichiwanawo munhuwo wezera rangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndakauraya vatete vangu. Asi hei pakaipa. Strange things indeed, they do happen in this world. Unotoshaya kuti munhu ungamuti kudii, because iwandoti hanzi kunyange wangu mwana musikana, I don't even believe kuti ane right yekuti ange achizowana something kana ndazouraya murume wangu. Kune vanhu vane mwoyo yakashata kunze uko. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti pakuromba kwandakaita ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoba huku muraini. Saka ndakabva ndazoba huku dzaikwana idzo kuita 10 mukoma. Muraini makazofiwa within 5 years, muraini mainge mafa vanhu vanokwana ivo kuita 10 vandakauraya.
inini mukoma. Saka ipapo pandakanzi ndinge ndichiba huku idzodzo, handina kutoziva kutoti kwainge kuri kutochekeresa neropa revatorwa kwandainge ndichiita. Ndakazoti ndadzokera kun'anga ndopandakabva ndazoudzwa kuti ava vanhu vose ava 10 vandakauraya vari varume ndaifanira kuti ndinge ndichizovatsvakira vakadzi. Ndikati vakadzi vacho ndichavawana kupi? Zvikanzi mudzinza, hanzvadzi dzako uye zvekare nemukadzi wako nevakadzi vemadzikoma nevaneng'ena vako. Kutaura kudai umwe neumwe ane chikwambo chake, kubva kuvakadzi, kubva kuna naamai guru nanaamai nini. Ndotoziva kutoti nhingi uya chikwambo chake chinouya chichimuboba usiku ndinhingi wandakachekeresa. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Ndine kabhizinesi kangu kandiinako mukoma, ende nemudzimai wangu nemhuri yangu tigere bho muno muZimbabwe. Vamwewo zvavo veukama ndivo vakabuda vakaendawo kunoshava kunyikawo dzakasiyana-siyana, but vachishanda vari ikoko mukoma vanotomboti vange vachitomboya kuzondishandira ndichitovashandisa. Ndine kamining claim kangu. Ndiri kuti kudiiko mukoma? Ndiri kuzama kuti nhama dzangu idzo dzakaenda kunze kwenyika kunoshava ndinodzitora usiku paya, then munhu obva atorara achitoshanda kumaini, zvekuti munhu anotomborwara mushure mekunge amuka akaneta, ende ariko kuhope ikoko atori nenguva yekutoti anokwanisa kana kutombomutswawo naMwari nevadzimu vake, obva atoona kutoti ko zvandiri bhizi ndiri kushandiswa, ende ndinenge ndakatomubatira chitorobho ndichimurova kuti anga achiramba achingoshanda sedhongi. But anozoti kana amuka paya, hope dzose dziye dzaanenge amborota nezvose zvaanenge aona ari kuhope kwake anobva atozvikanganwa zvinhu izvozvo. Mukomanashi ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kurombawo kwandakaita mukomanashi, ndakatongorombawo ndisingatozivi kuti apa ndava kutorombeswa. Ndakaenda kwamukomanashi ndiine zvandainge ndichida, ndainge ndichingodawo mushonga welaki ndisingazivi kuti mushonga welaki unofambidzana nekuromba. Ndikabva ndapiwa mafuta uye zvekare ndikabva ndapiwa mimwe minzwa iyo yandakanzi pose pandaizoenda kuchikorokoza ndaizvibayirira minzwa iyoyo kumagadziko kwangu. Zvairwadza mukomanashi, asi ndakasvika pakuzojairira kuti ndinofamba ndakazvibayirira minzwa kumagadziko kwangu, zvekuti ndainge ndava kugara ndiine kuronda kumagadziko ndichingoti ndokutsvaka laki kwacho. Mukomanashi ndokubva ndachizoudzwa kuti kana ndainge ndichida mari yakawanda ndaifanira kuti ndinge ndichizoba huku kumaraini ekwedu, ndikabva ndazoita saizvozvo. Ndikowo kuromba uko kwandakaita mukoma. Mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hei pakaipa ya zvakangoma hazvo vedu we izvo. Iwe unenge uchiti ndiri kuBotswana, ndiri kuSouth Africa, ndiri kushanda asi chabuda hapana. Apa hama yako inouya ichikumutsa usiku yoenda newe kumaini, unoshandisiwa uchifondoka, hanzi ndinoshandisa semadhongi kumaini, munhu obva atomboita nguva achimborwara. Hei pakaipa. Let us speak with him in the comment section. Dzorai moyo akomana. Asi mazvinzwa ka hanzi ndichizonoromba ndaisaziva kutoti izvi zvandava kutoita panapa ndava kutoromba. Hanzi ndaitofungidzirawo kutoti zvimwe kuda ndiri kungopiwawo mushonga welaki, asi chandakadzidza ndechekuti vamwe vacho ava vanouya kuzoreurura vachiti vakaromba, sometimes havazoburitsi chokwadi chavo pachena, because imimi mukoma kana muchiti pamakaenda ikoko makabva machizopiwa mishonga yekufukira mafuta makapiwa ekuzora, kominzwa idzi dzekuti maizofamba makabayirira uko imimi muchipiwa minzwa iyoyo maifungidzira kuti zviri normal here. Asi let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Nhamo ine nharo mukoma. Regai ndikuudzei zvimwe zvakamboitika nerimwe gore apo pandakachata mukoma. Nekuda kwekuti
ndainge ndava kuda kuchata. Ndakabva ndazodanwa nevamwe profeti. Apa ndainge ndagara ndiri munhu wekuti ndaitozivikanwa kuti zvechechi ndainge ndichizvifarira. Profeti ava vakabva vati vainge vaine rimwe zimiracle ravaida kupefoma kuti chechi yavo inge ichizokura. Vakabva vazoti kwandiri sezvo vainge vachida kuti chechi yavo inge ichizokura, vaida kuti ndige ndichizovabatsira. Ndikabva ndati man of God, ndingagokubatsiraiko nei nhai man of God? Vakabva vanditi I have been told by the Lord to sponsor your wedding. Ndakafara mukoma, but vakabva vanditi the Holy Spirit had told him kuti inini I was supposed to help him out by pretending as if ndainge ndiine demoni randainge ndiinaro. He was going to pray for me, then I was supposed to act as if ndainge ndakagara ndiine that demon of anti-marriage. Ndobva ndatotanga kutomanifesta paya. Mukoma ndakabvuma zvekuti mudzimai wangu haatozvizivi kuti I had to fake being possessed in church so that we can get sponsorship for our wedding. Mukoma, zvinhu zvakandirwadza. Kunyangwe musi wemuchato vanhu vari busy vachipembera, ndaitopota ndichitoyeredza misodzi vanhu vachifungidzira kuti uyu ari kufara nekuda kwekuti he is the first one to get married in the family and to have a wedding, but I was crying because I knew that this is what me and the prophet had done. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Akomanaka vanhu vari kubura hombe kunze uku. Hanzi ndakamanifesta mukoma ndikaita drama. Prophet vakarumbidziwa the whole church kuti he had prayed for me against that spirit of anti-marriage. Apa chainge chitori chigemu. Zvakangoma hazvo veduwe. Ndegedza iti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndinoshandawo samaid uye zvekare mabosi vangu madam boss nemurume wavo vari kushandawo vari kunyika yevatorwa mukoma. Ndanzwa nekuuraya vana vavo nenzara because vanoti kana vakatumidzira mari yekuti ndinge ndichitenga chikafu, let's say vatumidzira kana kuti 150 US vobva vati iyi imari sisi yekuti muge muchienda kunotenga chikafu, ndinosarudza kuti 120 ndinge ndichitumidzira kuna amai vangu, then tobva tazotsanzanzira. Mukomana chivana ava dzimwe nguva vanokwanisa kutoswera muswere wese wezuva vasina kana chavanenge vambodya. Apa ivo vanotonditeerera. Ndinobva ndavaudza kuti musaudza mama venyu nekuti kuSouth Africa ikoko vari kutotambudzikawo, vanokwanisa kuzotoita stress vachiziva kuti hamuna chikafu. Ndinokwanisa kana kungovapopera mapopcorn makuseni vobva vatonwa netii muswere wese wezuva vangoswera vakadaro mukoma. Apa mari yepei ndinopiwa, mari yechikafu zvekare ndinopiwa, but ndiri kutumidzirawo amai vangu nekuti tinewo zvatiri kuita kumusha. Ndine kaproject kangu kandakatanga, saka ndoda kuti ndinge ndichikwanisa kuunganidza mari yacho nekukasika. Mari yandinotumidzira vabereki vangu ndo mari yavanoshandisa pachikafu, then mari yandinopiwa yepei ndo iri kuenda kuprojekti. Kana ndikangokwanisa kungopedzisa tumaprojects twangu ndobva ndatongosiya basa. Kunyange ndikazonzi ndaenda kuSouth Africa, I will know kuti my parents vanenge vari busy vachichengeta nguruve nei. Ndiyo secret yangu iyo yandinayo. Ndichita zvose izvo mukoma, hakusi kunzi madam boss vangu vane mwoyo wakashata. No, vatori munhu atori bo. Kana foni yandinoshandisa vakatongonditengera mukoma. But in life kana ukagara watowana mukana unofanira kuti unge uchitoushandisa. Ndekupi mukoma kwekuti ndinokwanisa kushanda ndichipiwa mari yesalary ndobva ndanzisisi iyi imari yekuti muge muchizotenga chikafu. Handiti munokona kutoti ndo mukana wekuti ndinge ndichikwanisa kuchinjawo upenyu hwangu. Kana vakazozvizivawo ndava kugarawo kana kushanda somewhere else, ndinozongotiwo ndikokowo mukoma Nash. Ndanga ndichitotarisira kutoti iwo mwedzi unoyi kana vakandipa mari dzangu dzemabhonasi vasati vauya kunoku, vachazotosvika kunoku kuZimbabwe inini ndatorova pasi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do
happen in this world, asi hanzi ndikutoona kutoti ndiwo wega mukana wanguwo iwoyuyu, mukana wekuti ndike ndichikwanisa kuita mari pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoitawo zvebetting, saka ndakabva ndachizotorawo mamwe mafone numbers evamwe sekuru panapa YouTube ndokubva ndazoenda kumba kwavo. Pandakaenda kumba kwavo vakabva vazondibetsera ndikabva ndakwanisa kuwina mukomanashi. Ndakawina about 5 times ndokubva ndachizotanga kurota dzimwe hope dzainge dzichityisa ndichimhanyiswa nemadzangaradzimu. Then ndokubva ndadzokera kwavari ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndava kurota dzimwe hope dzaityisa, vakabva vazoenda neni kumakuva vachiti tikuenda kunorasirira mhepo kumakuva. But mukomanachi takatoti tichitobva kumakuva ndakatoona umwe mukadzi uyo akatanga kunditeverera achitoratidza kutoti chainge chiri chipoko. Nazvino mukoma, chipoko ichi ndiri kugara ndichingochirota, saka ndakabva ndazodzokera kumba kwavo sekuru ava. Mukoma, sekuru ava nau vava kuti iwewe uri kundikwereta, apa mari yacho yavakandiudza hapana kana kwandinokwanisa kumboiwana. Vakabva vanditi kana usingakwanisi kundibhadhara, handiti amai vako vachiri vapenyu, uri kufanira kuti unge uchizouya nedhuku ravo kuno. Amai vangu vane rimwe dhuku iro ravanofarira kugara vakangopfeka, so saka ndakadzi navo sekuru ava unofanira kuti unge uchiuya naro dhuku iroro, then ndokuchekeresa kwandichaita amai vangu, but not kuti ndichabva ndazoita mupfumi. Hanzi kubhadhara chikwereti first, mushure mekunge ndachekeresa amai vangu ndo patinozotanga manje kuti 1 ndava kuchitanga kurombeswa navo sekuru ava. Please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndovasungisa here sekuru ava because ivo vakati mari yandiri kuvakwereta inokwana iyo kuita $40,000. Iyi ndiri wanga kudai so ndingaiwana kupi? Vari kuti uya nedhuku iroro kana usingadi kuti ndinge ndichizokuroya. Zviri nani ndezvipi mukoma kungoroyewa? Amai vangu voramba zvavo vari vapenyu, kana kuti ndoenda nedhuku ravo then ndobva ndazovachekeresa. Please assist. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakazoita shungu dzekuti ndirombere betting mushure mekunge ndaona paFacebook zvichinzi kune umwe murume ainge ahwina mari nebetting. Pakaipa. Zviriko here zvezvo zvekuti munhu unotorova mari chaiyo nebetting, kana kuti ungodyirwawo mari nebetting? Let us try to speak with him in the comment section.